Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip news rekupisa dzikutenderera pasocial media. Leader of Youth El Gringo achinyomba seweekend arikudedza kuti seweekend vakanyima levels mota nepamusaka pekuti vane kadiki levels ane hombe, saka zvavo zvavari kutaura kuti hei mufana ane dzungu aifonera chivhictor inhema dzega dzega. Tera yamunzwa zvazvitarwa naEl Gringo zvasekesa vanhu zvisingaiti. Levels reason yakanyimirwa mota ndeipapa apa chifuta hachina levels anayo papa cheta ikona kuswera mchinyeberwa mudauzi dzungu watu vakawanda nedzungu akakumbira vakapiwa sanyeberwa apa varume azhinji nenyangwe ikawanda sei mari ipapa ndo pakanyimirwa levels pakuti levels ngwete chifuta ndori kuti levels ngwete chifuta ndori hakuna. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naleader of Youth El Gringo, asi vazukuru vambuya naenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu uya akati El Gringo yanzi ifemale version yamaititi ako kutaura uchipopota kudai hanziko. Mumwe munhu akati timu remadora rogara rakachaja vakangoziva kuti une hombe chete vatova muvengi. Ndo zvataurwa kuti seweekend vari kurwadziwa nalevels. Mumwe munhu akati levels mota ungatoipiwe ukanoekta zvinhu zvelulalula noti kuna madzibaba wiki plus levels akanyimwa mota nyaya yekusvira Shashil mwana waminister shuwa kukwira mwana wacomrade here zvinoita kudaro here nhai guys. Mumwe munhu akati hasha dzakadai hadzizode murume asina ndebvu, chokwadi kuita chirebvu chinenge zai. Mumwe munhu akati El Gringo is a professional hater. Mumwe munhu akati seweekend vanorwadziwa nemukwende walevels. Saka ndizi guys unoti kudii. Mumwe munhu akati it's chifuta hachina for me. Mumwe munhu akati naked truth. Mumwe munhu akati weakness yaweekend tazoiwana. So guys handizi kuti unoti kudii, asi vanhu vari kuzviramba naEl Gringo vari kuti aiwa weekend akangonyima levels umutengera mota because aidya mwana wacomrade plus futi ane hombe iye ane diki. Thank you so much.